Mwari akati muprista mukuru anofanirwa kuroora mukadzi muRevhi. Mukadzi uyu haafanirwi kuva muRevhi panyama asi pamweya. Asi muprista mukuru une chinzvimbo chaAroni waiwana muRevhi mhandara panyama. Vaitanga nokukoshesa panyama wozokoshesawo zvinhu zvaMwari. Dai vaitanga kukoshesa zvinhu zvaMwari vangadai vakaona kutadza kwavo pakutora mukadzi werudzi rumwe chete navo. Hehe. Kuwanakwana kwavaita iko kwanga kuri kutadza nekuti vaitarisa nyama kuti unobva pana baba ani naamai ani. Dai vakanzwisisa murayiro wekuti zvafukure hama vangadai vasingatora vanhu verudzi rumwe chete navo. Dai vakatanga kudzidzisa marudzi ose akanga ari paIsraeri. Muri kuona mashandiro azvinoita kuti kana tikasapamhidzira umambo hwaMwari kune vanhu vakatikomberedza, isu pachedu tinopedzisira tava muchivi, chivi chinotikurira. Naizvozvo mhuri yose yababa Aroni yakakurirwa nechivi chavakanga vasingaone kuti chiri kubva kupi. Chakavakunda kusvikira nanhasi. Nanhasi vachiri muchivi chekungowanana navaJudha. Ivo vakanga vakapuhwa vakadzi pasi rose kubva kumusoro kwenyika kusvikira kwokupedzisira kwayo. Zvikanzi kana mavadzidzisa ivavo, kana vakuziva zvinodikanwa nemurayiro waMwari, motora waunoda iri mhandara futi pamusoro pazvo. Kwete imwe chete dzakawanda. Zvinofadza mwoyo wababa Aroni. Musafunga kuti murayiro iwo wakabviswa wokutora mukadzi muRevhi. Torai mukadzi anoziva Mwari. Izvi zvekungotora izvi zvinonetsa. Zvekusarudzana parudzi izvi zvinonetsa. Mungawirirana parudzi rwenyu kuti tirana shumba tirana mhofu. Maona, mungawirirana pakuti munobva munyika imwe chete, muri maZambians kana kuti muri maZimbabweans. Mungawirirana kuti ganda renyu rakafanana, asi chivi chakakupoterai. Chivi chatiri kutaura pamusoro pazvo chivi chinongobviswa nekurora mukadzi wekure, zvichida werudzi kana ganda risina kufanana nerako, asi achiziva Mwari. Nekuti zvivi zvinoita hochekoche kudai. Saka unokwanisa kunge wagadzirisa chinhu chimwe chete usina kugadzirisa chimwe chacho. VaIsraeri vachiri vakaputirwa nehope, negumbeze rehope rohusiku hutatu, vachiri kungotorana pachavo muchivi chavo, vachingoita vana muzvivi. Vana ivavo havangaswedere pedyo naMwari. Panotodai divine intervention. Tinongoramba tichirashika tose. Sei tichirashika? Nekuti pane chimwe chinhu chikudikanwa naMwari chatiri kuramba. Tiri kufosera Mwari kuti ade zvatinoda isusu. Mwari kana musina kundipa mukadzi mushona hatiwirirani. Handifari mune musina kundifadza. Mwari kana musina kundipa mukadzi mudhevere mune musina kundifadza. Mwari kana musina kundipa mukadzi werudzi rwangu hamuna kundifadza. Muri kuona, ndizvo zvandiri kutaura izvozvo. Kuti Mwari tinenge takamubata pahuro, tomunyengera kuti aiwa takaona mukadzi akanaka anoda Mwari. Asi zvinhu zvose zvinofanirwa kutariswa. Chimwe chinhu chandinoda kuti mubate ndechekuti akomana, zvinhu zvamunofanirwa kutanga kutodzidzisana pachenyu iko zvinezvi. Serudzi rwose rwapasi, kuti chinhu chiri kudikanwa naMwari ichi chatinofanirwa kutoita conform to, chatinofanirwa kutevedzera. Maona,
gwendo ndogukuru, gwendo gwakakura, asi gunotanga nenhanho imwe chete. Kana waonawo mukadzi anokufadza mutema, nongororawa. Musazvo ndakakurambidzai, ndiri kukutaurirai kuda kwaMwari. Kana muchida kutevedzera kuda kwaMwari, motora ikoko moita. Musazofamba makuti haiwa takanzi tose tinofanirwa kuita vaprista veRoma, hatichafanirwa kuroora nekuti ntaraunda ndozvaakataura. Kwete, ndambokurambidzai kudaro, kana hanzvadzi dzenyu chaidzo, kana vana venyu hana kurambidzai, asi ndiri kungoti teverai kuda kwaMwari. Sei ndichitaura zvinhu izvi? Kuti sei zvichitinetsa kubuda pavanhu vatinoziva? Nokuti nyange akaroora mukadzi anenge achikudzwa chaizvo, achinzi mukadzi akabva kunyika ipi zvake, murudzii, anotadza kungonofita, ukapedzisira marambana futi, wamusiya kuti aende. Zvingoripo handi. Asi verengai Levhitiko 21, ndokwandinoda kuenda ikoko. Tombosiya izvozvo. Chanzwa kuti pavhesi 1 to 9 inoti muprista chero ungaroore zvake wawada, asi isiri mhombwe, hure kana mukadzi akamboroorwa nemumwe murume, kana wakarambwa nomumwe murume, zvichida ungatoroora mukadzi akafirwa nemurume. Mupangwarire ipapo. Kuti vakadzi vanonguraya varume vakawanda mazuva ano, vachida kuzviita sevatsvina. Zvinhu zvacho zvose zvakungotyisa, ngoti kungoroora kuroorawo zvako, but ugara wakabatira ura mumaoko. Vhesi 10 to 15 inotaura kuti muprista mukuru haangaroore vose vatataura pamusoro apo, uyezve anofanirwa kuroora mumwe wevanhu vake. Iye chete ndiye aifanirwa kuroora kubva kuimba yaIsraeri. Achinzi anoroora chi? MuRevhi. Nyange vese vaingokwanisa kuroora zvavo. Asi tarisai zvavakazoita pavakadzoka kubva muutapwa, zvavakaita vari pasi paEzra naNehemaya. Munofunga kuti vakagona here papa? Ini upenyu hwangu hwose ndaivabhiga kuti vakagona. Ichi chakanga chiri chido chekuda kurakidza kuswedera pedyo naMwari. Muri kupanzwa? Ndingati izeal yakanga iri misplaced, isina kunzwisisa